Tenzindi tungamire mukati mezviedzo mananda andibata timiromo ndiwike timi mutungamiri tenzindi tungamire semwana onyaradzwa It's my name written there. Tenzi andinangise fumate pasipo ninoche makupinda udanga kumsoro Kutinda kanyora kuziva kutinda kanyora mutamba yeupenyu herenda kanyora kuziva kutinda kanyora mutamba yeupenyu herenda kanyora ikamala milipali wikamala mi oh ikamala mi
kuzima kutinda kanyora muzamba upenyu enda kanyora. Kwazuwa ivana vaMwari tiri kusangana pashoko raMwari pazuva ranhasi. Ndinokwasai mose muzita raJesu. Tisati tapinda mukati menyaya yedu, regai tiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu toda kutendai panguva ino. Ivai pakati pedu, mudzore hana dzedu nendangariro dzedu, dziteerere shoko renyu tigoponeswa. Munamato wedu wokutenda muzita raJesu, amen. Musoro wedu wenyaya pazuva ranhasi unoti muteereri Mwari anobuya. Muteereri Mwari anobuya. Kana uchicherechedza zvakazarugwa chapter 1 verse 7 inoti tarira ndinokurumidza kuuya, tarirai anobuya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya marudzi ose enyika achamuchema hongo. Amen. Iri shoko nderazvokwadi. Bhaibheri rinoti iro, tarirai unobuya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya nyango vakafa vachamuona, marudzi ose epasi rose achamuona. Muteereri Mwari wedu anobuya. Pane chinhu chikuru chichaitika pamazuva edu, kuuya kwaJesu nokuguma kwepasi. Pasi rino richaguma, hama mudikani. Saka zviri nani ukwedere kuna Mwari. That's why David akataura akati iye pana maPsalm 27 verse 4 unoti kudii munhu waMwari? Chinhu chimwe chete, chinhu chimwe chete chandakakumbira kuna Jehovha ndicho chandichatsvaka, kugara mumba maJehovha misi yose youpenyu hwangu. Amen. Kukaina David, chinhu chimwe chandakakumbira ndo chandichatsvaka ndichimupenyu, kugara mumba maJehovha mazuva ose oupenyu hwangu. Hama yangu inodikamwa, ukagara mukati memba yako hazvikubetseri. Gara muna Jehovha. Kugara mukati memotikari hakuponesi. Gara muna Jehovha. Kugara mumabhawa hakuponesi. Gara muna Jehovha. Kugara mukati mefuma dzedu hakuponesi. Gara muna Jehovha. Kugara mumafaro enyika ino hakuponesi. Gara muna Jehovha. David uno ndo chinhu chandakatsvaka ndichiri mupenyu munyika inoi, kugara mumba maJehovha ndione kunaka kwaMwari. Ndati mudikani, Mwari wedu anobuya pasi rino nerimwe zuva rinodarika. Kana ukacherechedza Mwari wakataura izvi, ukaverenga Numeri 23:19 inoti Mwari wedu haasi munhu, haangarevi nhema. Chaakataura haangachiitikani, chaakapikira haangachizadzisi. Pamazuva edu Mwari wedu unobuya. Zvimwe zvinhu zvingakona kuitika, asi chokuuya kwaJesu ichokwadi. Anodzoka, anobuya Mwari wedu. Kana achiuya zvinhu zvose zvichamira. Tichadini paanouya? Kana wanzwa kuti anouya, zvimwe zvingakona sekuvira kwezuva. Tichida tichingadi rinovira chete, kunoedza. Nyango ukarota hope dzakanaka kunoedza mudikani. Mwari wedu unobuya sekubuda kwaro nokuvira kwaro. Chimwe chisingakoni akanonoka, iwe uchavigwa. Hama yangu inodikamwa, vakakomboregwa vanoinda kurufu vagamuchira shoko naJesu wakona. Ndati Mwari wedu unobuya. Mudikani, teerera nyaya iyi. Muteereri Mwari anobuya. Iye pachake Jesu apedza basa, afira vanhu zvivi zvavo, kuti ani nani watenda kwaari awane upenyu usingaperi. Akakwira achionekwa, haana kuinda pachivande. Pana Mabasa chapter 1 pavhesi 9, tega mukomana. Vakati areva izvozvo
vakakwidzwa vachitaririra, gore rikamubvisa, vakasazomuona doka. Zvino vakati vachitarira iye achikwira, tarira varume vaviri vamira naye, vakapfeka nguo chena, vakati nhai imwi varume veGarirea, makamireko makatarira kudenga, uyu Jesu akabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchavuya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. Haleluya. Bhaibheri rinoti iro akakwira achionekwa, vatumwa vakabva kudenga vakapupura vakati imi vadzidzi varume veGarirea, makamireko makatarira kudenga, uyu Jesu wabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchadzoka ini just like mena sezvamamuona achienda kudenga. Rega ndikuudze mudikani, Jesu Kristu anodzoka pachena, ari kuuya namakore, haarambi akanyarara, anouya munhu waMwari. Tichida tisingadi, Jesu anouya. Tichiziva tisingazivi, Jesu anodzoka. Anodzoka kotora vanhu vake vaakatenga neropa, vakadavira vhangeri, vakagamuchira vhangeri, vakateerera Mwari wavo. Ivavo ndo vanodzoka kuzotora. Kana uchidzidza Bhaibheri pana Mapsalm 50 verse 3 inoti iyo Mwari wedu unovuya, haangarambe akanyarara, asi dutu guru rinomukomberedza, moto unoparadza unenge uripo pamberi pake. Rega ndikuudze munhu waMwari, Bhaibheri rati Mwari wedu unovuya. Haleluya. Haangarambi akanyarara. Wapawa here mudikani kuti Mwari unovuya? Haarambi akanyarara. Wakambonyarara mimba dzichibviswa, zvana zvichivurayigwa mukati mematumbu, vachibaya zvimwe vachimwa mishonga inouraya chana mudumbu chikafa chisingazivi, vachimwa mishonga. Haarambi akanyarara. Wakambonyarara mbavha dzichirura dzichipaza dzimwe dzisingabatwi. Rega ndikuudze unovuya, haarambi akanyarara. Mwari wakambonyarara uyu, varume vachiita upombwe, vachipaza dzimba dzavanhu, vachipaza nevana vechikoro, vachiita upombwe nevana vechikoro, vamwe vachitora nevakadzi vavanhu, vamwe vachitora nemvana, vamwe vachitora nehama dzavo. Bhaibheri rinoti haarambi akanyarara. Akambonyarara munhu waMwari. Vamwe vachiita utsinye hwokuita smell house, uchisiya mukadzi kumba uchinovata nomukadzi. Hakuna upenzi hwakadaro. Unosiya mukadzi wako wakachena uchindokutura zvigwero wouya ututira kumukadzi wako, ndo hunei utsinye. Haarambe akanyarara. Vamwe varume vachiita zvifeve, haatendi kubvunzwa kwaavata, haatendi kubvunzwa zviri mufoni make. Unonzi kana wakatsvaka makudo mugomo unomawana. Utsinye ihwohwo Mwari uchavuya. Haarambe akanyarara. Nerimwe zuva uchavuya kogadzirisa nyaya. Ndati wakambonyarara. Vakadzi vachichita varume vavo vakambonyarara. Mwari uyu, vanhu vachiita zvinogara zvakadaro, Mwari haarambe akanyarara. Akambonyarara uchienda kun'anga, iwe uchizoti n'anga muzukuru waSatani. Wakambonyarara Mwari uyu, haarambe akanyarara. Vamwe vachienda kuvaprofita, vamwe vachiromba zvikwambo, vachichengeta mishonga yakaipa. Dovona nhasi vana vakaya varovogwi, vanongoti wanyengwa voda kundorogwa vorambwa nemhaka yekuti wakaromba mudhara. Ndati Mwari haarambe akakunyararira. Vamwe vanorogwa, kwavarogwa vaiti mhuri, havanodzoswa nemhakei pano kubata-bata kumwe kwakaitiwa nevadhara vedu. Hama yangu inoti kama yasvika nguva yekurasha zvatinazvo, tigamuchire Jesu. Usashishitidzwa nen'anga kuti hazvigoni kurashwa ukararama. Zvinotsva nezita raJesu ukararama uri muKristu. Ndati Mwari wedu haarambe akanyarara. Wakambonyarara vana vedu tichivapomera zvinhu zvavasina kurarama nemhaka yekubata-bata kwamwe kwavakuru nehama dzedu. Vana vedu tarira, vamwe acho ava marombe, vamwe vanoshanda hakuna chinobuda, vamwe havana chavanowana muupenyu huno, vamwe vanofa vopenga nemhakei vakabata-bata vakaramba Mwari. Panguva ino hama inoti kamwa, ndati Mwari wedu haangarambe akanyarara.
pana mapsalm 50 tega munhu waMwari Verse 20. pavhesi ra21 inoti Zvinhu izvi wakazviita zvinhu izvi wakazviita ramba ndinyerera ndakaramba ndakanyarara wakafunga kuti ini ndakafa wakafunga kuti ndakafanana newe chose ndichakurayira ndicharongedzera ndowaka kwako tega munhu waMwari kwai zvinhu izvi wakazviita ndakaramba ndakanyarara ukafunga kuti ndakafanana newe wakaramba mukadziwe iwono kwaunogara kumba kwegirlfriend kwai ndakaramba ndakanyarara ukafunga kuti takafanana iwe uri mukomana unosvita mbanje nomutoriro unotora namadrugs uchapenga kukai ndakaramba ndakanyarara vasikana vachivhana vechikoro izvo zvava zvichembere rega ndikuudze munhu waMwari Mwari unoti unofunga kuti ndakafanana newe ndicharongedzera zvose pameso ako wakakura uchinamata iwe baba vako namai vakakudzidzisa kutya Mwari nokuchengeta mitemo yaMwari nokuchengeta zuva dzvene raMwari nasi unohedhuka wava kutevera tsika dzavanhu nemazuva avanhu nemabhabhatidzi avanhu nokupfekedzwa madhende. Hatiponeswi neunifomu, tinoponeswa neshoko raMwari naJesu Kristu. Tagamuchira tikafamba mukupenya kwevhangeri. Vakakomboregwa vanoti vasati vafa vanodzoka kuna Mwari, vodzosa nemhuri dzavo mukunamata. Kwai zvinhu izvi wakazviita munhu waMwari. Ndakaramba ndakanyarara. Wakaiginwa shoko raMwari, wadi kudzoka uchi mupenyu. Wakaiginwa kuzvibata, wadi kudzoka uchi mupenyu. Wakaiginwa kunamata, wakaiginwa nokuti Mwari wakakukomborera. Nasi warasha Mwari nokuti uri mutano, nasi warasha Mwari nokuti unodya zvakanaka, nasi waiginwa. Wava kushandisa muviri wako overtime. Rega ndikuudze, panguva yekushandiswa naDiablos, Satan haakupi zororo. Unobatikana nezvenyika ino kudarika kubatikana nokunamata. Kusvika zuva rokufa kwako, hama yangu mudikani, mbodzoka mupfungwa dzako uti zviro kwazvo Mwari ndoda kutanga kuwana imwe kutanga pfuma nedzidzo zvose hapana chivi, asi tanga kuwana ushe hwaMwari nokururama kwako, ugoina Mwari, zita rako rinyogwe mubhuku roupenyu. Rega ndikuudze mudikani, hama yangu inodikama, mufaro mwena unoguma, nyika ino inoguma. Jesu asati abvovora gore, asati atunga makore kudzoka kuzoparadza nyika ino. Good news, Matthew 24:14 unonzi ivhangeri yovushe chaparidzigwa munyika dzose chive chapupu kumarudzi ose papo kuguma kuchasvika. I like that. Bhaibheri rati ivhangeri iyi, haleluya, kwete mavhangeri avanhu, kwete mavhangeri ana mutoki, kwete mavhangeri ekuda vakadzi, kwete mavhangeri ekuda mari, kwete mavhangeri emahori oil. No, vhangeri iyi yakanyogwa ichaparidzwa, haleluya, munyika dzose nokuvanhu vose nokundudzi gose, kuve uchapupu, ipapo kuguma kuchasvika. Hama yangu inodikama, tiri kuparidza pasi rose kuti Jesu unobuya. Vhangeri yacho yanzi ndeyo bushe, kwete bushe hweAmerica, no, kwete bushe hweChina, kwete, kwete bushe hweRussia neUkraine, kwete, kwete bushe hweMalawi kana Zimbabwe. Vhangeri yatinayo ndeyo bushe hwaMwari. Kana tava muushe hwaMwari, hakuna chipatara nokuti hakuna unogwara, hakuna rendi nokuti tichatsike goridhe, hakuna unofa, tinorarama nokusingaperi. Vhangeri yobushei ndeye pasi rose, haisi yomuZimbabwe yoga. Aiwa kwete mudikani, vhangeri youshe ndeyobushe hwaMwari, ndeye pasi rose. Iyi ndo vhangeri chaiyo, haisi yokutsvaka mbiri, haisi yokutsvaka pfuma, haisi yokutsvaka mari, haisi yokutsvaka mataito, haisi yokutsvaka bukuru, ndeyokutevera Mwari Baba naMwari Mwanakomana naMweya Mutsvene. Vachabuya wakasika denga nenyika, vachadzoka kotora mhuri yavo kuenda nayo kudenga. Vhangeri youshei ine mitemo, haleluya. Hakuna vhangeri isina mutemo. Ukabona vhangeri yenyu yangova haleluya, praise God, Jesus, Jesus, nyasha nyasha, iyoyo haisi yobushe, haikusvitsi kudenga. Vhangeri ino yobushe ine mambo unoi Jehovha Mwari, uchatonga akagara pachigaro chobushe china mavhiri omoto, shumba inomwa moto, ichirutsa moto,
Jesu Kristu wakapuwa umambo, apedza kufa pamuchinjikwa, Mwari wakamuswededza akamupa zita rakapfuura mazita ose, kuti mabvera vari kudenga nevari panyika vakudze kuti Jesu ndiye mambo nashe wepasi rose. Rega ndikuudza hama inoti kama vhangeri yobushe ino mutemo. Haleluya! Hakuna bushe husina mutemo. Bushe husina mutemo hwakafa. Hakuna bushe husina dare. Hakuna bushe husina rutongo. Vhangeri yobushe ichatonga vakanaka nevakarurama. Vakarurama vachatongegwa upenyu husingaperi, vakaipa vachatongegwa kurashwa. Hama yangu inodikamwa usaiginowa nyaya iyi. Vhesi rati Mwari wedu unobuya, meso ose achamubona nevakambaya, kuroti musi unobuya chahwita chikukutsira chedenga. Iye Jehovha Mwari pachake ucharidza hwamanda, makuva otsemuka. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka voinda kudenga. Kaita tenguva kaverenga zvaka 12 inoti tainda kudenga tinonogara 1000 years. Vakaipa vakafa na Satani achingoritaira munyika ino asina waachanyengera. Iwe wakanyengegwa namabhora, ukanyengegwa namashavi, ukanyengegwa noun'anga, ukanyengegwa noupombwe, ukanyengegwa nomutoriro, ukanyengegwa nokubatwa mazamu, ukanyengegwa nokuvengana, ukabatikana kusvika wafa. Bhaibheri rinoti 1000 years vatsvene tinenge tiri kudenga. Tina mukoma Jei, Jesu ariko achitonga, nesu tetiri vana voumambo tiriko. Saka uchiwa muimba achiti vachaunganidza vana voumambo, vachagara namambo. Iye pachake tinenge tinaye. Shoko rinoti after 1000 years, pana Zvaka chapter 20 paverse 7 inoti kuwanda kwavanhu vachaumutswa after 1000 years. Vakaita sejecha regungwa vachamutswa vovona vakavhengana naSatani. Iye waiva pambanje, waiva padoro, waiva pakufuratira vakadzi, waiva pakuramba varume, waiva pakudyisa varume. Kwai uchamutswa namatsotsi ake. Vakaramba kunamata, vakapurira, vakadanyika ino kudarika Mwari. Kwai kuwanda kwavo kwakaita sejecha. Vachakwira vagokomba guta raMwari vachida kuriparadza. Jesu Kristu chikukutsira chapfiga Jerusarema, apfiga Jerusarema. Kwai uchamira, kwai abira ipapo, kwai Mwari chasimudza panoramic view. Umwe noumwe uchavona paakarashwa, paifanira kutendeuka akaramba. Kwai umwe noumwe naSatani pachake uchapfugama akoti zviro kwazvo Mwari kutonga kwenyu kwakarurama ndokwazvokwadi. Kwai moto uchabva kudenga, umwe uchabva panyika ino, vachatsva kusvika vaparara. Rega ndikuudze mudikani, ndati ushe hwakanaka hwaMwari wokudenga, Mwari wedu unobuya uyu ari mambo wamadzimambo nashe wamadzishe. Uno mutemo, vhangeri rinoponesa, rino mutemo nenyasha. Nyasha dzinoshanda kana munhu atendeuka. Mwari unoti ndakuhwira nyasha. Hadzishandi pamunhu unoita bune, anoita chivi seanodya sadza. Dzinoshanda koga munhu waMwari ana watendeuka wauya kuna Mwari. Anochiverenga Isaya, tega mukomana 33 verse 22 pana mashoko makuru kwazvo. 33:22 tega. Nekuti Jehovha ndiye mutongi wedu. Jehovha ndiye mutongi wedu. Jehovha ndiye mutemo wemirayiro. Jehovha ndiye mambo wedu. Jehovha ndiye mambo wedu. Iye uchatipa. Mwari kavo. Nokuti Jehovha ndiye mutemi wemirayiro. Haleluya. Jehovha ndiye mambo wedu. Tarira manamatiro ako. Kabona zvaunonamata, mitemo yaunochengeta yakatemwa nagosa rasha. Kabona yakatemwa nomuprista rasha. Kabona yakatemwa napasta rasha. Chengeta mitemo yakatemwa naMwari. Vakakomboregwa vanodzoka kumitemo yaMwari. Rega ndikuudze munhu waMwari, tiri pahondo nowakaipa. Vanhu vanotoda mitemo yavanhu kudarika mutemo waMwari. Vachaenda kudenga vanoziva kuti Jehovha ndiye mambo wedu. Ndati vhangeri ino mutemo inoponesa, inoudza vanhu pachena zvinodyiwa nezvisingadyiwi. Ndo vhangeri inoponesa. Kana ukazvitsvaka zvinobva muBhaibheri, vhangeri inoponesa iri pachena. Inokuudza kuti vakafa havana chavanoziva. Mombe namabhuru hazvinamatwi. Hatinamati zvibako, hatinamati vanhu, hatinamati vakafa. Rinoti vana baba vakazorora, tinonamata Mwari mupenyu. Vakakomboregwa vanotsvaka Mwari. Ndati vhangeri rinoponesa rinokuudza mawanire kuti munhurume nomukadzi
inyama imwe chete. Hariti murume nomurume, vhangeri rinoponesa. Hariti mukadzi nomukadzi, vhangeri rinoponesa. Hariti murume navakadzi, vhangeri rinoponesa. Rinoreva zvakagadzirwa naMwari pana gene kukai naJehovha na 2:18. maJehovha Mwari akatizve hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri. Hama yangu inodikamwa, gadzira nyaya yako uchimupenyu. Mwari anokuda muumambo hwedenga, usafa wakakonfyuzika. Gadzira nyaya yako, Mwari unokuchengeta nemhakei uchiona uchifamba uchikwira nokudzika. Iwe uri muconfusion, mubhabhironi rezvivi, mubhabhironi roupombwe, mubhabhironi rokusanamata. Unoziva ngei Mwari achikuchengeta? Ndipita wechipiri 3:9. Ukai Mwari anonokikuita sezvinoreva vamwe vachiti unonoka, asi uno mwoyo murefu. Haadi kuti vamwe varashike, asi kuti vose vaponeswe. Hama yangu inodikamwa, ndati vhangeri rinoponesa rinotendeka pachena kuti Mwari une zuva rake dzvene. Haleluya! Une zuva dzvene rinofanira kuchengetwa. Vhangeri rinoponesa rinoreva true baptism yakanyogwa mushoko raMwari. Ndiro vhangeri rinoponesa. Vakakomboregwa vanoziva kuti vhangeri rinoponesa haritsvaki kufadza vanhu, haritsvaki kutuka vanhu, rinotsvaka kusimudzira Jesu Kristu neshoko rake. Vhangeri rinoponesa rinoti kudiko? Rinoti vanovenga vaindi kudenga. Haleluya! Vhangeri rinoponesa rinoti kudii? Vanoita zvivi zvakavanda havaindi kudenga. Kana ukadzidza Mwari wedu unobuya. Hama yangu, iyi ndo vhangeri. Itsvake mushoko raMwari. Panguva ino, hama yangu mudikani, ndiri kukoka kuti gamuchira Jesu. Unoziva pachisimbiso chechitanhatu pazvakazarurwa chapter 13, kwai ndakavona nyeredzi dzichidonha. Kwai dzakadonha samaganga esuna. Unodonhedza. Wasviwa here? Kana ukatarira chiitiko chokuhwa kwenyeredzi nokusviba kwezuva pashure zvakatoitika wasi. Asi ukatarira verse 14, Johani unoti kudii? Denga rikabva sebhuku kana richipetwa doka, nezviwi doka, zvakabviswa. Mira ipapo udzire tipedze. Shoko rinoti iro pavhesi 13 kunoonekwa nyeredzi dzichidonha, chisimbiso kuda chechitanhatu. Asi pavhesi 14 denga iri blue sky rinowaranyugwa, Jesu Kristu obuda. Saka takatanyanga vhesi 13 na 14, tine chibasa chatiri kuita kunemba vatsvene, kugamuchigwa kwako. Wadzoka wasiya bhawa, wasiya upombwe, wasiya nyika, wonamata Mwari. Ndiri kukupa warning, hama yangu inodikamwa. Mwari unokuda iwe usi munhu waSatani. Uya kuna Mwari. Bhaibheri rinoti iro kwai pakaonekwa denga richibva richitiza. Kukai kudii pavhesi 15 na 16? Come on. Namadzimambo enyika navadoka apa muchinda unenge wobuya, navaranda vose navakasununguka vose vakandovanda nokumabwi vachiti kudii? Doka tiwirei ya famba napakutsamwa kwegwayana. Zuva rokutsamwa kwavo rasvika. Ndiani unogona kumira? Teerera mudikani, vanogona kumira ndevakagamuchira Jesu. Ndiri kukoka hama mudikani, haudi here kugamuchira Jesu? Ndiri kukoka nezita raJesu. Kana uchida kugamuchira Jesu zviri kwauri, ndoda kunamata newe. Chinja mararamiro ako. Kana wanga uchifamba munyika usani uchaenda kuchechi, tanga ende usangopinda pose pose mani. Pinda pavhangeri roumambo rino mutemo, rinoverengwa kuti Mwari wakati, kwete kuti kwedu kuchechi tinoti kwete. Vhangeri roumambo robva mubhaibheri. Ndoda kunamata newe. Hatidzorei uso tinamate. Baba vedu vari kudenga, ndoda kunamata nomudikani azvipira mumavoko enyu. Vanga vaneta pakunamata, vakasungirigwa nomuvengi pane zvivi zvinouraya. Ndoda kuvanamatira Mwari wokudenga, vabve ikoko nezita raJesu. Ropa renyu riwire pano umwe noumwe vanga vatiza muri vadzoke, vanga vakatsamwirana vayanane, vanga vanyura muhavi dzinosvutwa nezvinomwiwa.
muvasunungure nezita raJesu. Zuva rakaipa irokuuya kwenyu, hakuna unogona kumira asina kutambirai samambo nomutongi wenyika. Tatenda Mwari nokuti matinzwa, muzita raJesu tinonamata, amen. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo asimuponesi achazouyaje kutonga umambo wake ariku uyane kukasika Jesuje arikutoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwaje vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponesi vovachava pasi rese vanamate mambo wedenga arikuuya nekukasisa Jesuje arikutoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Bambo aripo pamsewo iye vafa pamchinjiko asi anouya zvino kutora wakewo emnyango inkosi fikile emnyango iyeza yoniyeza isifikile
pasika musi wakanaka emnyango inkosi fikile emnyango iyeza yoniyeza isifikile emnyango busana ngize pasipo uthi kusine nambuzo nakara mumponesiwo ahuye pasipo emnyango inkosi fikile emnyango iyeza yoniyeza isifikile emnyango dizobubasiro ita chichagara nekugara kufa kujawa kusafa aiperingua emnyango inkosi fikile emnyango iyeza yoniyeza isifikile